Mburi yeZimbabwe ndine nyaya isiri kundibata zvakanaka yandakanzwa iri kutaurwa nauyo anonzi Justice Minister Ziyambi. Nyaya iyoyo ndakanyatsoiteerera achitaura. Pane zvakawanda zvazvinoreva, and I think vanhu vakadaro havadeserve kunzi aramba achinzi ndiye Justice Minister achitanga kutaura nyaya idzodzo nekuti paitika chimwe chinhu. Nyaya yaitaurwa aiti zvoni Geza takanzwa kuti akaponda munhu pamba pake, handiti. Saka pamwe zviri kumuitisa izvozvo ndezvekuti yangozi yekuti munhu akaponda iye anogona kunge akumumukira. Muri kunyatsoona pane nyaya yacho takanzwa kuti akanhingirina munhu, but iwo ndiwe Justice Minister wakatadza kutaura nyaya yacho in time wanzwa kuti munhu aponda munhu. Makuda kumirira munhu atanga akashaudhana nemi ZANU-PF motanga kuti wakadai so munhu musi wakati. Saka mhosva yekuponda munhu haipere, saka akazoponda. Makuda kumirira kuti atanga azodhingirikina, atanga abuda kuZANU-PF. Saka tinoshanda sei nenyika yakadaro yekuti kana munhu ari wenyu mukutoedza kutotaridza kuti haasungwe, haana investigation yaanoitwa because anenge ari wenyu, vanhu because anenge ari comrade ari kusaidi kwenyu. Kureva kuti mhosva dzese dzinoparwa nevanhu vaya dzinotadza kuverifyiwa because munhu anenge ari wenyu, anenge angoti muZANU-PF musi waanongoningira ndo panotanga kutsvagirwa nzi akadai. Zvinhu zvakadaro tikada kunyazoteerera semaZimbabweans zvinhu zvinorwadza stereki. Vanenge vachitsotoziva nyaya idzo dzichiitika, vanotsika zvavo. Pamusi wanongoningira bvonzi ndiwakanhingirina ningi paipe, ndiwakaponda ningi. Zvotonzaiwa inkozi yemunhu iye iri kumuteera, saka akungopengera munhu wese. Ndanyatsoteerera kandichitaura kuti alright, iye zvaari kutaura nyaya dzavo dzekufumurana isu hatinei nadzo, ngavafumurane. Ipati yavo vaidya vese, vaitamba vese, ameno kana vakabva kuhondo kwacho vese vaita zvese. Watimo munhu akutaurwa akanzi akapondwa. Saka hama dzake dzakatotadza kutowana justice ka. Hama dzake dzakangosiiwa dzakadaro zvichongonzi zvabvarana ameno dzakatoudzwa. Nhasi manje ndo pamakubudisa mafaira einformation iyo kuti munhu iyeye guys toti tiri kunyatsoenda kupi senyika kana zvakadai so. Tinyatsoti serious nekuti nyika inepo iri kuenda ipapa pachiitwa zvinhu zvakadai izvozvo. Hazvisi right. Kuti nhasi manje ndo pamakutanga kuti munhu uyo akadai munhu akadai anofanira kutobudiswa tobviswa pabasa iro minister. Wanga uri kupiwo ndiwe minister wacho wenhingiri. Wanga uri kupi nguva yese? Wanga uripi uchimboitei chaizvo? Wakamusire watadza nei kutaura nyaya idzodzo? Takanzwa kuti akanhingirina, makatadza kungovheta kuti tatonzwa kuti wadai so. Saka zvinoti hakuna mutemo kana chii chinoshanda, unenge uchingonzi uri comrade. Nyaya yakadai handina wandiri kusaidhira, ari kunzi akadai so wacho aifanira kunge akatotorwa kudhara, not because azosiya nhingirini. Zvingani ende vangani vari kuita vhura hombe, munenge muchiudzwa nyaya ningadai munongodzitsika mongoramba aiwa vari kunyeba. Vamwe vanotobuda zvonzi ningi kwaabductwa munhu wakazonzi vanotata kunyeba, hakuna maabductions amboitwa. Vazobuda manje vakusiya ndopatangonzi aiwa uyo musi waya makaabducta munhu makazodai makadai. Zvinotozoshandiswa seweapon yekuti ivo varambe vari mupawa. Vanotowandisa mhosva kakukononga watopareka kuti ivo kana mangwana unonge uchitya vapandukira because ungoziva kuti une mhosva yako wakambopara kumashure ndo inenge yakakupinda. Saka toti tiri kunyatsoenda kupi senyika, ndo pandike tine mubvunzo ipapo because hatingarambe tichingonyarara nyaya dzakadai sodzi. Tinosvika kupi? Ndo zvemanhingiriki ndo pamune mpinzwa kuti nhingiri yacho yakakepchwa, ndo zvacho zvinenge zvichitaurwa izvozvo. Aiwa apa ndanyatsobatikana apa, hatidi kuti tinge tichiramba tichinhingira zvinhu zvakadaro. Toti tiri kuitei chii pakadaro? Ndanyatsobatikana. Ende wabva vatoteera najournalist akarekodha mavhidhiyo acho wanzi uya kuno kune mhosva yako, nyaya yako yakanhingirina 5 to 6 years ago, nyaya dzavakatadza kunzwisisana naparents mukupe something yatotaurwa because apa mavhidhiyo abuda iwaya. Because ukaita something against them vanotanga kutrace alright iye ari kuita iye kuti ari kuita zvejournalism, akabatidza makamera ake anageza achitaura haisi mhosva isungise iye aifanira kutombobvunzwa, ikanzwika kuti yabvunzwa iyoyo panonetsa pakukutsvagira iye kumashure. Like zvakaitika pamazuva aya pakasungwa vanhu pachinzi parida kuitwa SADC summit in Zimbabwe pepe. Pakatanga kutorwa vanhu, pane umwe akazonzi hanzi wakazoita sei vanhu 2019. I was like imi tiri muna 20 chikwe mukuti makutorera munhu nyaya yakaita 2019. Nguva yese munenge muchivasire chii vanhu vacho because munhu paapara mhosva yake ngazviitwe nemazvo simple. Kotobozo kumirira kuti vakuda kuninga imi nayo mana muZimbabwe. Ndosaka muona dzimwe nyika dziri kuzotanga kuita maproblems, vanhu vachatindivara nezvinhu zvakadai so izvi. This is not right. Vanhu vachatindivara vachisvika pakuneta kuti aiwa kana tingaramba tichingoditwa zvinhu zvakadai so because vanopedzera kuti zvafanira kuti munhu alright munhu munozoti munhu aurayirwa ningi wake naningi wake hama yake. Munoziva here kuti munhu iye mangwana achasvika papi? Achasvika pakureacta sei?
mburi yezimbabwe pamwe ini ndonyataurisa ameno munoitongawo sei nyaya iyi ngatimbonzwawo nemi munoionawo sei nyaya iyi. Ndanga ndine kupikisana nemurume anga achitaura achiti ngatibvisei purezidendi, ngatimubvisei tese tibatane, tese tirwe hondo imwe chete. Inini hangu maonero angu dzingori hasha hadzo dzemunhu ari kure asi asina hake simba racho rekuti anozviita. Nekuti munhu kana uri kudhaispora unogona kana kungotaura zvaunoda, but kana uri pagiraundi uchiona situation iyoyo unogona kutadza kutaura izvozvo. Waakunzi ngatipindei pagiraundi titaure nhau yacho chaiyo chaiyo sematauriro anga achiita muchinda uya. Handimbofunge kuti angazvitaura zvanga achitaura. Kungoda kusorera wamwe moto muziso wekuti kwanzi handei tinorwa iye achiziva kuti anenge asipo. Nhau idzodzo kushandisana ikoko. Munhu anotaura kuti huyai tidai ndiye munhu anenge aripo kuZimbabwe, akamira achitaura kuti varume ngatichirongai izvi, achimira nekuudza vanhu nekudzidzisa vanhu kuti ngatidai. Ndochokwadi chochocho. Nekuti mukada kunyatsokutarisa kuti vazhinji vanotaurisa kana kuti vanhu vanotaura zvinenge zvine musoro, vanhu vacho vavo vanenge vasitoriko kuZimbabwe, vanhu vanenge vari kuoutside saizvozvo. Vari kumba vacho vese vanenge vakatonyarara vakatoti zii, ende kana ukatoenda kumba kwacho nyaya dzacho hautombodzinzwa. Ndochokwadi chaicho chaicho. Zvese zvatinoona tiri kunoku kana taenda kumba hatizvioni. Asi vanhu vanongogona kutaura chete, kutaura kusimbisana, kusimbisana hako nekuonesana nekupanana mazano, asi mamwe mazano acho ngataonei kuti anoita here. Nekuti chokwadi ndechekuti munhu anonzi Mnangagwa murume mukuru akatokura, atoriwo nemazano futi, anotozivawo. Mudhara akatokura kare isusu tisati tatombozvarwa. Chimwe chinhu pamwe chinotozoita kuti aomese moyo, mamwe mashoko futi anobva matiri anenge ari mashoko asina kunaka anogumbura, anoita kuti munhu aite rudhu paanga asingafanirwi kuita rudhu. Nekuti Mnangagwa ndibaba vanotoriwo nemhuri. Asi kumwe kutaura kwacho kwatinoita isusu kunokonzeresa kuti vaMnangagwa vaivai wasvike pakutsamwa, wasvike pakutaura kuti orati chinoda kuitika chacho ngachiitike, chinoona inini. Kana ndichifa ndichafira ipapo nekuda kwemashoko chete. Chimwe chinhu chisingazive vanhu kuti pfuti dzakagadzirirwei. Pfuti dzakagadzirirwa muromo. Muromo chaiwo chaiwo unotaura ndowakagadzirirwa pfuti. Nekuti muromo ndiwo unosimudza hondo, ndiwo unopara hondo, ndiwo une hondo dzese. Muromo ndiwo unogadzirisa. Kutaura ikoko kunenge kuchiitika kwekuti mumwe nemumwe anenge achitaura achituka purezidendi, mumwe nemumwe anenge achitaura achituka mukuru wenyika, mumwe nemumwe achitaura mashoko ake nekuti haapo padhuze. Achitaura izvozvo zvinotosvika munzeve dzake, zvinotomugumbura otozosvika pekuti saka ndoda kuona kuti vanondiita sei. Chinhu chandinotongoziva ndechekuti mukuru wenyika kana mada kunotaura naye kuti muende kunotaura naye pamberi pake chaiko mune zvikumbiro zvenyu nenhau dzamunenge muchichema kwaari, sevana tofanirwa kuzvininipisa. Hazvirevo kuti murume uyoyo haadi kubva pachigaro paipai, asi maitikiro azviri kuda kuita acho kana kuti mataurikiro anoita vanhu ndo anotokonzeresa kuti murume uyoyo ataure kuti pano handibve kusvika 2030. Ritori shoko rimwe chete iroro rekungoti pano handibve kusvika 2030, but riri kupindura mhinduro dzose dzinotukwa nevanhu nedzinotaurwa nevanhu. Yokuti saka ndoda kuona kuti munondiita sei. Handi munozviona. Saka murume uya kuri kunzi vanhu mamusvikira zvakanaka nedignity. Murume uya anokutaurira kuti aiwa ndazvinzwa vana vangu.
ndakuenda ini. Oraiti, manga mafungei, ataurikanai, munhu yauya chokwadi. Asi kuti vanhu tine kahunhu kai kekuti inini handidi kuudzwa nemunhu. Ndiani azvitaura? Akamira papi? Akaita sei? Ningi uya uya haangambondiudze izvozvo ndikazvinzwa ini. Chikomo chinorebera wari kure, vari padyo vanoti kakomo aka. Kutaura chokwadi pamberi paMwari, murume uya uya kumusvikira zvine mutsa nehunhu netsitsi nekutaura kwakanaka kusina kumutuka kana kudini. Baba vaya vanoswera vanzwa vaya kutaura shuwa, but vana veZimbabwe hatina hunhu. Zvinobuda mukuwana medu zvinowawa. Hongu zvinhu zvinenge zvaitwa, hongu baba vanotadza, but makazodzokera kwavari makanovasvikira muchitaura navo zvakanaka. Handifungi kuti baba vaya vanoramba. Ndiye munhu uya uya asingarambi manje. Kutaura shuwa kurunzi dai zvaigoneka kuti ini pandiri panapa hangu ini kanyama kasina bhonzo ndichinzi ndinokwanisa kunotaura navo baba vaya. naMwari ndinotomuka ndichitokuudzai kuti aiwa, kana kuti ivo vanotokuudzai kuti aiwa, inini zvataurwa izvi ndazvinzwa. Kugara pasi kuonesana, asi kurewo kungoti zvako hakusvikike kwavari, ende isusu vamwewo hatigoni kunosvika kwavari kana kuti titaure navo. Asi mukati matiri iyesu madofo vamwe, kana kuti tisinawo kudzidza, titoriwo nemamwe mafungiro akanaka ekuti unokwanisa kutaura nemunhu wakatoshongwawo nemidzimu yacho yehondo iyoyo, wakatoshongwawo nengirozi dzaMwari. Nekuti vamwe vanenge vachiti aiwa zvakazodai, aiwa zvamuri kutaura hazvizi, mune mumwe achipa mazano ake, but mamwe acho zivai kuti anobayawo mwoyo wemunhu mukuru. Munhu uya une mwoyo, unotoriwo neropa rinenge redu, unotorwadziwawo. Mashoko ese anotaurika anosvika kwaari. Handizi kumusapota kuti zvaanoita zviri 100% correct, but ngatitariseiwo mamwe matauriro atinoita nehunhu kumunhu mukuru anonzi anotitungamirira munyika. Tinozviziva kuti baba vedu chaivo vanogona kutitadzira, amai vanogona kutitadzira, asi hatita-apuroche amai vedu maapurochero iwayo atinoita ekuti munofumura munhu kusvika hameno hameno hameno, munhu mukuru akadaro. Handioni zviri zvinhu zvine hunhu. Handifungi kuti baba vaye kutaura chokwadi vanoramba kutaura navo zvakanaka. Inini chaiye dai zvanga zvichikodzera inini ndimbotaura navo, tione kuti semafungiro angu nemaziviro andoita pakutaura nemunhu mukuru, tichibvunzana tiri twiri sikireti yedu toga, pasina anozviziva. Mangwana acho vaya vanogona kumuka vachitokuudzai kuti aiwa, inini hangu ndadi chifu makufungawo sei, vanogona kutanga vakupawo mafungiro avo. Nekuti hakuna zvavari kutoita izvozvo, vari kutozamawo. Hakuna munhu anogara chigaro chaasingade kuti chibudirire kana kuti achishandire zvakanaka. Ndisingatarise saidhi rekuti kuZanu PF here, kana kuti kuZanu Ndonga here, kana kuti kuTriple C here, kana kuti ndekwani kana ndekwani. Ndisingatarise saidhi iroro, ndichitaura sekutaura kwandiri kuita, kuti kungotaura nawo, kugara nawo pasi, kutaurirana chaiko chaiko, tichipanana mubvunzo tega, isina kana ani anoziva kunze kwaMwari nesu tiri tu, chipindurana nyangwe pari pafoni. Kana dai kuri kuti zinzi unogona kutaura nemunhu asiri, kuti ngatitaurei live pafoni chaipo chaipo, ndawana manhamba ababa vaya naMwari chaiko chaiko munonditaurira ini. Baba vaya vanobvuma vaya. But vanhu matauriro amuri kuita ari kusvika nzeve dzavo, vanobatwawo. Munhu mukuru ane mwoyo anorwadziwa. Hongu anganzi vakaita zvakaipa, vakazodai vakazodai. Zvino hameno zvinogona kuenderana nekuti kuzoti zvakaipa izvo zviitwe zvanga zvakamirawo sei. Ivowo zvavakaitirwawo zvakaipa zvacho, hatisati havazvigoni kuzvitaura, asi vanhu vanoonawo zvakaipa zvavanoita. Ko zvakanakawo zvawakaitawo, ndiani anozvitaura? Hakuna munhu anonzi akaipa asi achitadza zvese. Ngatizivei izvozvo. Munhu anonzi akaipa asi achitadza zvese. Hongu vanhu vari kuenda kudhaispora, vari kutiza zviri munyika, vari kudini, vari kudini, asi ivo nepavo pavari kugona, vari kuzamawo.
Kana zviri kuramba, but hakuna munhu anoti inini ndoda kuaka imba yangu iyi, ndoda kurega kuipedza. Munhu wese anototi ndoda kuaka imba yangu ipere, ndigaremo ndinjoye ndirimo, vana vangu vagarewo. Ende chimwe chinhu chokwadi chacho ndechekuti kunyangwe dai uri iwe, hakuna munhu anopinda pakambani basa hama dzake dzichishupika ogozodzisiya dzichitambura dzisina mabasa. Unotopinza hama dzako dzodoshanda nekuti ndiwe ugerepo, ende mbudzi inodyika payakasungirirwa. Ndochokwadi chaicho chaicho. Tikutaurirana chokwadi chaicho pamberi paMwari, zvokuti vana vake vazogara zvigaro, hama dzake dzazodi inguva yakewo. Kana nemiwo mukachipuwa chigaro, hama dzenyu mungadzisiya shuwa dzichifamba magaro achidyiwa nembwa? Hazviite. Hama dzenyu munotodzipawo kuti aiwa mwana wamai, zvawatamburawo garawo neapa zveapa. Munhu wese anotozviita, nyangwe nemumabasa matotoshanda zvirimo. Hakuna maneja anosiya hama yake ichitambura iye ari papozisheni. Anotouya chero akatochinjwa zita rekutoti wanha mutombo muzive. Asi hazvirevo kuti maneja iyoyo anofanirwa kutukwa pamberi pevanhu. Mutemo ngautorewo umirise mutemo. Vana vekuZimbabwe chaiko isu hatina hunhu. Hunhu chaiwo chaiwo hwakatopera, ndochokwadi. Kwese nekwatinoenda kudzinyika kwatinoenda ikoko hatitorina nehunhu hwacho. Kusvika nekumba kwacho hatitorina nehunhu hwacho. Mutungamiri wenyu ndewamakuda kuti aite hunhu, imimi wacho musina hunhu. Atoona kutoti regaindodhanza iri kurira because hamuna kukwana vana vekuZimbabwe. Ngatikwanei tigone kunzwisisa kuti munhu uyu munhu mukuru totaura naye sei. Oti iwewe baba wako wasura, obva ati mudhara masura. Vanonzwa sei? Vanogumbuka vakati hai matauriro aundiitiro pamberi pevanhu zvinoita ere? Pevamwe vana vadiki zvapoyaka, zvaitikaka. Saka inini ndozviitawo sei? Zvatoitika, ndokusikwa kwatakaitwa naMwari. Asi unototi maitikiro aita zvinhu izvi, ndofanirwa kuona kuti mudhara wangu ndositaura nawo sei pane vana, pasina vana vadiki. Kana vamwe vana dai vakaseka vakadini, vamwe vana vanongoseka asi havatauri, asi mudhara apoyesa. Asi vamwe vana vanogona kutotaura kuti mudhara madai, hazvitaurwi, nyarara. Mangwana iwe nababa wako munoenda parutivi, baba hamuzvioniwo here izvi kuti daita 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 dai. Pai baba, inyaya yechituru here chamamakagara, kana kuti inyaya yekuti chikafu chatakadya nezuro ndicho chakakonzeresa kuti zvidai baba. Uraiti aiwa baba, garai makabatanidza makumbo ndokuti vazukuru vasazokusekai. Imwai mvura yakawanda, musazonyanya kubudisa mweya. Ndochokwadi ichochocho. Asi vana vekuZimbabwe hatina hunhu. Chokwadi hunhu chaiwo hwakapera kare. Tinonyanya kuzvikudza, kuda kuziva zvakanyanya. Kuziva kunodiwa, ngatizivei. Asi zvimwe zvacho zvatiri kuzoziva zvacho hatina kwazviri kumbotisvitsa. Baba ava, munhu mukuru, ngatiedzei kuvarespekta. Tione kuti baba ava havagone here kuti aiwa mwanangu ndazvinzwa. Ava baba vanonzwisisa, vanhu munonyepa chaiko chaiko. Asi nzira yamuri kushandisa kutaura nemudhara uyu, hamusi kutaura naye zvakanaka, anotori nemwoyo anorwadziwa mudhara uyu. Ndo mashoko bedzi andanga ndichida kutaurira kumhuri yeZimbabwe. Kune vanondituka, kune vanondifarira nemashoko andataura ndizvozvo, asi inini ndatotaura.